Mastreets esocial media mandinoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinave nyaya ndava yanhare ndinge ndiri ndinokuzivisa imozva kuti zvizviri kudi zvizviri kuitika. Ehe so terera kana uri mutsva pachannel inopisa channel iri kupisa zvamanje manje ani. Ehe chi subscribe tena on your notification bell kuitira kuti every time patino upload my videos every time patino inza nyaya dzichipisa you will be notified chiti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru saint handiti ehe umwe munhu anobva abatikana kurwadziwa kuti seuchititi vazukuru sandienza sena sekuru wako handiti handisi hangu sekuru wako zira ra sekuru wako aiyo ndiri hanzvadzi yamai vako unongoti gamuchirawo sehanzvadzi yamai vako chidiki diki chachona zvipere handiti tisaitisane nharo ipapo ani ehe ndizvokudi zvokudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru saindi ehe so nyaya ndauya nayo vazukuru inyaya yedzisvondo handiti kumakereke uku vazukuru kereke yeapostolic faith mission in Zimbabwe ndizvo kwane apostolic faith mission in Zimbabwe neapostolic faith mission of Zimbabwe ani after zvibhakira paipai vamwe vakazobvisa f obvoisa vazobvisa in obvoisa off handiti ehe apa pasina zvopo zvakadi zvakaipa vanhu vakatadza kunzwanana zvinowanzopera zvichidaro ehe so nyaya yefm tachifunga kuti yakapera vazukuru tikati ha zvakapera vakagadzirisana vanhu vakunamata norugare but vanhu vachionaka vamwe varitoradza kuti kunamata chaiko chaiko meno so sekuzva kwenyu kune maafm 2 afm 2 of Zimbabwe in Zimbabwe imwe inotungamirwa na Reverend AD Madau Reverend AD Madau nemwe inotungamirwa nevanonzi futiwo Reverend C Chiangwa handiti vachiangwa na vamadau right ndokumira kwaita FM dzvazukuru so zviri kuitika ndezvekuti pakuita kurwisana nenyaya yepekupindira sekuzva kwenyu kuti svondo iyi ichiri imwe chete vakanga vakavaka mabuildings akawanda pekupindira pakawanda so ndopavakurwira vamwe vachiti aiwa imi mamufanira muchipindira panapa vamwe vachiti aiwa imi munofanira muchipindira panapa ndo hondo yaveko kune mamwe maafm kutaura kunoko vazukuru kwekuti vari kurwisana veof zimbabwe vachiti aiwa isusu tisi tinofanira tichipindura pabuilding vein zimbabwe vachiti aiwa ka isusu tisu in zimbabwe yachona saka ndeyedu handiti building ndeyedu amena munozviona sevazukuru especially kuti vanhu vemachechi ndivo here vanotasironzi vange vari vanorwana kana uchechi kwacho ngatireke chechi kwacho ngatireki kuzoite picture yakanaka kana vanhu vachirwa sokudaro handiti taifunga zvakapera but apa vatanga zvakare kurwisana nekuda kwemachurch buildings pekupindira zvokuti vati mangwana sunday kunotori nechimwe chimoto futi totoaziva vanhu vachona diti kutoti mangwana vanogona kutoita chimwe chimoto hameno munozviona sei hamusaite batikani sabatikani kana tichitaura masvondo avo handiti zvinhu zvine zvichiitika mastreets esocial media ndaona umwe vanenge vakuda kutuka muzvibati wese achatuka ka zvauchatuka zvachona izvozvo newewo futi times 5 ngatara nekucomment section kuti munofungeiwo from uncle sandy the only zimbabwean uncle ari rinoti yiti chii much love